Ndinoitwa Mai Mateo. Ndakatanga kuziva munhu waMwari muna 2012. Ndakuvara ruoko rwangu rwekuraiti kubasa. Saka ndaibva kuhospital. Pane imwe shamwari yangu yakabva yanditi handei timbonoona brother Brighton. Saka tasvika ikoko wakabva wandinamatira ruoko rwangu. Ndakanga ndakuvara ndatoiswa kabhandeji ndindozodzoka ndichiiswa plaster. Saka pavakandinamatira vachishandisa right ear yavo. Saka pandakanamatira ipapo ndakarutsa. Kurutsa kwandakaita ikoko ndobva vatanga kunditi ita maexercise zvanga usingagoni kuita neruoko rwako. Ndichibva ndaita. Saka pandakazodzokera kureview ndakasvika ndichinzi handina bhonzo ratyoka. Handina kuzoiswa plaster enda ndakanzi ndichaiswa. Saka dangotendawo Mwari naizvozvo. Muna 2014 taenda kuchechi kwavo kuY1. Vabva vati vakadzi vese vasina vana kana kuti vane time vasina kubata pamuviri, torai uyai pamberi. Vavati torai zvigubhu zvanga zvisina mvura uchiisa padumbu pako. Saka ini ndakaita sekudaro chibva ndaisa padumbu pangu. Ndobva ndangoti Mwari ngazvive zvechokwadi. Saka 2015 ndakabva ndaita mwana wangu musikana. Ndakanga ndine vakomana 2. Ndakabva ndaita musikana. Saka ndangotenda Mwari nekuti nyoka yakabva yangochinjawo ende zveshuwa chigubhu changoitawo munana mukati melife yangu. Then in last year muna August vakandipa prophecy vachiti hausi kuzogara pakona uchichema kana mwana wako kana murume wako. Saka muna September murume wangu akabva arohwa kuMareni kwatinogara nevanhu zvekuti akatomboita time ari muhospital. Saka arohwa kudaro dangotenda Mwari nekuti prophecy yavo vakanga vanditi hausi kuzogara pakona uchichema. Zveshuwa vakarohwa zvokuti musi wekutanga takafunga kuti hapana upenyu asi vakararama. Saka ndangotendawo Mwari kuburikidza nemunhu waMwari